Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Saka kubasa kwedu tinopota tichiita madhiri, ende vamwe vose avo vandinoshanda navo mukomana She vari kuti vakaita madhiri vanobva vabudirira. Saka mukufamba ndakabva ndaudzwa kuti amai vangu vari kuZim nyakundibereka ivo vakandigadzira uye zvekare vakandisungira chiraramo. Amai vangu mukoma havafariri mudzimai wangu nekuda kwekuti ini nemudzimai takasangana muno muSouth Africa. Iye she is a single mom. She was a single mom ndisati ndasangana naye. Iniwo ndainge ndagara ndiine mwana wangu 1 uyo wandakaita neumwewo musikana wandainge ndichifambidzana naye. Takaita musikanzwa apo patainge takamirira results O level, then ndokubva tachizoita mwana. Takamboedza kugara tose but ainge aine musikanzwa. Ndo chiri kundirwadza ichocho mukoma, chekuti kwese kwandiri kufamba ndinoudzwa kuti amai vangu vari kuti vanoda kuti ndinge ndichizodzokera kumusha so that ndinge ndichizogara naye mukadzi iye apa. From what I have heard, hanzi ava kuita zvokutengesa muviri wake kuzvishavane uko. Saka amai vangu vanomuda zvisingaiti. Handizivi kuti vanonyanya kuwirirana pakai. Dzimwe nguva vanokwanisa kungondifonera zvekuti ndinozotobuda panze apa. Kana vandifonera kudaro vanenge vachida kuti mudzimai wangu ange achizvisiva kuti vanenge vari kuzvishavane. Vanobva vatoti ndiri kumba kwemuroora, hanzi kuri sei ikoko apa. Vanenge vafona kana nevideo call zvekuti ndinenge ndisingakwanisi kudzima kana volume apa. Ndinenge ndatoti zvimwe kuda amai pane zvavanenge vachida kundiudza. Saka ndinozotobuda hangu panze ndobva ndachizotaura navo ndiri panze. Ndo nyaya iripo mukoma. Handizivi kuti ivo amai vangu nemukadzi iyeye vanonyanya kuwirirana pakai. Hongu takazvara tose mwana, that one I know and I understand, but pakuzondisungira chiraramo changu hanzi amai vakatoenda kumasvingo uko kwavakaenda nezvipfeko zvangu vakanondisungira chiraramo changu. Ivo amai havana havo kundiudza kuti vakandisungira chiraramo, asi vakangoti as long as uine mukadzi wako you will never achieve anything in life. This was after ndambomiswa basa nekuda kwezvainge zvaitika kubasa. Ndikabva ndavaudza kuti mazuvano handisi kushanda mama, muri kuti muri kuda mari, zvinhu zvacho zvakaoma. Ndichazobvunza muroora wenyu kuti iye haanawo zvemari here, then ndobva ndakutumidzirai mari yacho. Saka vakabva vanditi kana ichibva kwaari ini mari yake handiidi. Yes, I know kuti when I met her she was already a single mom, but handizivi kuti sei amai vangu vakamuvenga. Vakatoti kunyangwe zvikanzi kwauya chinenge ini pamba pangu handidi kumuona. Saka nemudzimai tinoti kana tikaenda kumusha it's either tinoenda kwavo, ndobva ndachizodarikira hangu ndoenda ndiri ndega. Vabereki vake havatozvizivi kuti mwana wavo haatofarirwe naamai vangu. Saka amai vangu vane influence yakanyanyisa mumhuri. Munhu wavanenge vasingafariri vanomeka sure kuti munhu wose haafaniri kuti ange achizowirirana naye. Ndo nyaya iripo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu apa. Mukoma ava vari kuti hanzi mudzimai wavo anorotesewa zvinhu zvakasiyana siyana, kunyangwe kana kuri kunzi vanenge vaine maproblems avanenge vachida kuzosangana nawo kubasa. Hanzi mudzimai wavo anotovaudza kuti dai mambomera kuita zvemadhiri kana kuburitsa zvinhu pakambani papo pavanoshanda. Hanzi vamwe vavo vari kuita mari uye zvekare kuvaka, kutenga motikari, but ivo mukoma vari kuti upenyu hwavo hwakamira. Havasi kukwanisa kana kushandisa mari iyoyo
pose pavanobata mari hanzi vanobva vasangana nemaproblems zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi pose pandinobata mari panobva paitika maproblems. Hamene kuti tingavapawo advice yakaita sei, but what I know is kana mhepo dzasimuka zvechokwadi maproblems acho peri, mari inongouya ichingotorwa nemhepo. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoda kungobvunza kubva kune vedare renyu. Nerimwe zuva apo pandakati ndichibva kuchikoro ndakabva ndachizosangana nastepmother vangu vainge vaine umwe murume wemuvillage. Saka kubva zuva iroro stepmother vangu vakabva vatanga kundivenga zvisingaite. Then vainge vava kundishungurudza. Pamba pedu tainge tiine mombe dzainge dzakati one day stepmother vangu mukoma mombe idzi vakazopedza kudzitengesa, but vaitodzitengesera iye murume uyo wandakaona vainaye, uye zvekare vanoita sekunge vakadyisa baba. To this very day baba vangu zvimwe zvavanoitirwa nastepmother vangu hautombonzwisisi. Saka ipapo mushure mekunge vatanga kundishungurudza vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichinokumbira hupfu kumba kwevamwe gogo. Mukomanashi pano ipapo painge paine mufambo kuda ndakafamba about 10 to 15 kilometers pakati rebei. Saka ndakazoti ndava munzira ndichidzoka, ndipo apo pandakabva ndachizoona vamwe varume vainge vari vatatu vachifamba vari kumberi kwangu. Varume ava mukoma vaita sekunge vaiva nechiedza chaipenya chichibuda mavari. Varume ava vakati vachifamba vari kumberi kwangu, ndakangonzwa vachitaura ivo vachiti aiwa tichafamba naye kusvika ava padhuze nekumba kwavo tobva tachizoenda zvedu. Komanashi varume ava vaifamba vari kumberi kwangu, ndaiti ndikafambisa ivo vaitangawo kufambisa. Then ndakazoti ndava kuda kusvika pamba varume ava vakabatana vakaita chinhu 1. Ndokubva ndachizoona murume uya ava kutanga kubhururuka, but ainge ava kuita sekunge shiri, ava nebhodhi yainge yakaita sekunge shiri, asi shiri iyoyo yainge ichingori nechiedza chainge chichipenya chichibuda mairi. Ndakazoti ndasvika pamba mukomanashi hana yangu ndobva yakatanga kurova. Ndikati chii chandaona, kuti ndaona chipoko here. Ndakati ndichida kuudza stepmother vangu kuti ndo zvainge zvaitika munzira. Vakabva vandidira rafu, vakabva vati wanonoka kudzoka wanga uchitamba apa. Wainge kwava usiku pandakazodzoka, it was somewhere kuma past 10. Apa ndikasvika gogo vacho vandainge ndanzi ndinge ndichienda kunokumbira hupfu vasipo, zvekuti ndakazosvika pamba samwe kuma past 10 huri usiku. Mangwana acho makuseni pano mumwe mukadzi wemuvillage medu akashayikwa, vanhu vachingoti zvimwe kuda maybe akatiza murume wake. Saka ainge anetsana nemurume wake, akabva ati ari kuenda kumba kwasisi vake, ende vainge vachigara kudhuze neikoko uko kwandainge ndakatumwa nastepmam vangu kuti ndinge ndichinokumbira hupfu. Yeti ndakazoti ndava kutarisa ndikabva ndaona kutoti mumba hupfu hwainge huchirimo, but vainge vakauviga mubedroom mavo half yebucket. Saka mukadzi iyeye akazowanikwa akapondewa mukomanashi. Mutumbi wake pawakaonekwa ndipo padhuze neapo pandakatanga kuona varume vaya avo vainge vari vatatu avo vandakanzwa vachiti ngatifambei naye kusvika asvika kumba kwavo tobva tachizoenda. Saka ndinoda kungobvunza kubva kune vedare renyu mukoma kuti nhai vanhu ivavo vandakaona kuti zvainge zviri zvipoko here, ngirozi here, kana kuti midzimu? What really happened? To this very day mukomanashi handitombonzwisisi kuti chii chakaitika, but mukadzi iye akatopondewa akawanikwa akabviswa nzeve dzake, sikarudzi, zvigunwe, zvekare nerurimi nemaziso zvainge zvakabviswa pamutumbi wake, zvichireva kuti akapondewa nemabhenya.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi zvinhu zvinongondinetsa, handizivi kuti zvaiva zvipoko here kana kuti ngirozi dzandakaona ipapo. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Izvi ndo zvandakaita umwe mwana wabankuru vedu mushure mekunge auya kumusha kuholiday. Ainge ari mwana aiteerera achigona, but iko zvinozvi upenyu hwaanorarama hunotopisa tsitsi. Saka she was the top performer kuchikoro kwavo. Ainge atori head girl apo paainge achiri kuprimary school. Zvinhu zvakazotanga kuchinja ava kusekondari akatanga kuita zvevakomana. Akamitiswa apo paainge ava muform 2. Vanhu vose vakashamisika nekuchinja kwaakaita, yet aimbozivikanwa kuti ainge ari mwana aiteerera aine hunhu. Saka paakauya kumba, mama vakandipa dhuku rimwe iro ravo rainge riri regreen. Vakanditi dhuku iroro ndaifanira kuti ndinge ndichizoti usiku paya kana takarara ndinge ndichizoritora ndobva ndachizoriisa pasi pepilo yake, but iye aisafanira kuti ange achizozviziva kuti ndo zvandiri kuita kana kundiona. Saka ndaitomutaimira. Amai vangu vaindipa mari makuseni ega ega, vaindipa 10 US nekuda kwekuti ndinenge ndaisa dhuku ravo iroro pasi pepilo yake. Then ndaizomuka makuseni seni ndobva ndaenda naro, ndobva ndanopa mama. Izvi takazviita holiday yose kuzosvika ichizonopera, ndobva achizodzokera kwavo kuHarare. Kubva ipapo mukoma akachizotanga kuita musikanzwa. Upenyu hwaanorarama to this very day unotonzwisa tsitsi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ininiwo ndinoda kureurura kuti nemurume wangu takaenda kuMozambique tikabva tachizonopiwa rimwe ruva. Kwava kuchizotengesa chibereko changu ndikachisiya ikoko kuMozambique. Amai vangu vakabva mukufa masvondo 3 avo adarika. Amai vangu ndakaita kuti vange vachizovigwa vakatarisa pasi. Amai vangu havana kuitwa body viewing uye zvekare vakavigwa vana sekuru vazhinji vacho vainge vasipo. Paiva paine vamwewo vazukuru avo vandinotonga inini. Saka amai vakatovigwa vasina kutoitwa body viewing. Takavaviga amai vakatarisa pasi, not kutarisa mudenga. So confession yangu ini inondirwadza mukoma. Ndingangoti ndakangorwadzwawo kubva apo pandainge ndichiriwo musikana wechidiki, because ndakadiscover kuti ndine mafibroids when I was still very young. That was when apo pandakabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. I came here to study electrical engineering. Zvekare nemurume wangu uyo wandakazosanganawo naye, he was also studying at a different university. Vabereki vake vainge vaine mari, iye ainge achibva kwaMutare, ini ndainge ndakakwirirawo muHarare. So when we met in university, I was so excited kuti inini naye we are both from Zim, ndokubva tachizotanga kufambidzana paya. Kuti ndinge ndichimuudza zvino kuti ndainge ndisingakwanise kuzomupa mwana zvaindiremera, because zvinhu zvandaiziva kubva ndichiri musikana wechidiki. Dzimwe nguva ndaiita ma-irregular, sometimes ndaiita ma-periods airwadza. Saka vabereki vangu vaitombofamba neni mudzin'anga zvekare nemaprofita, because ndaiti kana ndikaenda kuma-MP ndairwara zvimwe zvekuti vanhu vaindinzwira tsitsi. Saka ndakabva ndachizoudzwa nevamwe madzimai kuti nekuda kwemafibroids andainge ndiinawo, it was going to be very hard for me
to have a child. Saka ndakabva ndachizozvigamuchira ndokubva ndachizosangana neuyo akazova murume wangu. So takabva tachizochata, takati tachata kudaro. After our graduation I was working, he was also working muno South Africa, and later on takabva tachizowana ma citizenship emuno mu South Africa. Takaedza zvose mukoma kuenda kuma doctors. I tried everything because ndainge ndava kuti zvimwe kuda zvandainge ndakamboudzwa nevamwe madzimai kuti imimi kana mukazoroorwa munenge muchifanira kuti munge muchizouya nesketi kana kuti neblouse renyu, hembe idzo dzamainge mumbori nadzo pamainge muchiri musikana musati maroorwa. Ndakazviendesa kwavari vakazvipisa, asi mukoma takagara nemurume, mwana akaramba kuuya. Mainge mava mugore ra 2005. Saka muna 2005 ndipo apo patakabva tachizoenda kumusha kwavo kwaMutare tichitsvaka munhu aikwanisa kuzondiuchika. Tikazoenda kuMozambique apo pamainge mava mugore ra 2008, but still mwana ainge achingoramba. Saka murume wangu akabva andiudza kuti iye zvakawanda ainge asina basa nazvo, aingoti chikuru ndechekuti tiri kurarama and me and you we are living a very comfortable life. Ndikati it is okay. So murume wangu akabva achizowana mukana akandiudza kuti ainge achida kuti tinge tichiita zvematenda, because pane mumwe mukadzi uyo waaipota achishandira pama weekends. Mukadzi uyo aitawo zvema projects, zvema water sanitation projects, saka aibata matenda. Akandiudza kuti mukadzi iyeye ainge achiita mari zvekurevesa. Then ndokubva tachizoregister our own company, then we started to bid for the tenders. Mukoma nashe takaita mari within a very short period of time. Takabva tachizobva kuma middle class suburbs kwatainge tichigara tikatanga kugara kunzvimbo kwainge kuchigara vanhu vane mari dzavo. Dambudziko rainge riripo nderekuti mwana, mukoma nashe mwana painge pasina. Then that was when apo akabva achizondiudza kuti we were in big trouble, because umwe wacho uyo aipota achitipa matenda tainge tiine zvemari zvataipota tichimupa. Munongoziva madhiri acho emuSouth Africa. Tainge takatodzidziswawo nemukadzi uyo wacho ainge achimboshandirwa nemurume wangu. Saka paya pakuita maprocurement ndipo paizoshanda mari nechiwoko muhomwe kuitira kuti kambani yenyu iyo inge ichizowina tenda. Saka mukadzi uya manje, she then got into problem with SARS and she got blacklisted because ainge asina basa nezvakawanda, mamillions aingopinda. She did not even care kuti ari kushandisa mabusiness account here kuita mapersonal transactions. So pakuzonofaila up for her taxes, that was when paakazoona kuti she was owing a lot of money. Saka ndiye akazoti simudzira mhepo and pakazotanga kuitwa ma-investigations into her company. Saka dzimwe nguva paitoitwa madhiri ekuti isusu taikwanisa kungoendesa kambani yedu zita rekampani during procurement, but kambani yake iyo ndiyo yozoita basa, kana kuti we will do it the other way, kuti kambani yake isusu tozoita basa, then we would just get the money. Saka paigara pachingoitwa madhiri ema-millions and ma-millions. I never thought kuti upenyu hungaoma zvekuti inini nemurume wangu tingabva kwatainge tava kugara kuma lowest density suburbs tobva tadzokera kulocation. Ngoma nashi, but things they happen zvechokwadi in this world. Saka mukadzi uyu, when she got into trouble, we also got into trouble. Then as we were fighting for the little that we still had, ndo patakabva tachizotanga kunetsana zvekare neumwe murungu uyu. Then akabva achizotiendesa kucourt. He then won the case. Tikabva tachizomubhadhara ma-millions nema-millions, and that was the last nail in the coffin. Murume wangu akabva achizondiudza kuti imba taifanira kuti tinge tichizoita a foreclosure of the house. Apa it was very expensive and I loved it. Ndokubva tachizobuda mu area matainge tichigara
tikabva tachizotanga kugara kumalocation. Semunhu ainge asina kujairira kugara kulocation, upenyu mukoma hwakabva hwaita sekunge hwainge hwaoma. Apa he was trying to protect the little money that we still had. Akati we will start to look for a job somewhere else, then mari iyi yatinenge tiinayo it is going to be our backup. But iye murume wangu ndiye akazototanga kutocomplaina nekuda kwelifestyle yemulocation. Murume wangu akabva achizoenda kune imwe cousin yake uyo ainge achigara kuBeira. Saka akati aendako ikoko, paakazodzoka akabva achizondiudza kuti kwainge kuine imwe n'anga iyo yainge ichizivikanwa nabamunini kunzvimbo inonzi Gorongosa. Saka n'anga iyoyo yaikwanisa kuzondibatsira kuti ndinge ndichizoita mwana. So takaenda ikoko, ini ndiine fungidziro yekuti ndiri kuenda kunouchikwa. Izvo murume wangu ainge atoita madhiri nen'anga iya. Ainge akatiudzwa kuti kana ukauya nemudzimai wako, sezvo iye asingabereki, n'anga yacho yainge yakatondivheneka pamweya ikatozviona kuti handitozvari. Saka chibereko chemunhu asingazvari hanzi chine value zvisingaite. Ndokusaka vakadzi vaya vanenge vari barren vasina kumbogara vakaitawo vana, dzimwe nguva vachizongovengwa nevanhu, kuvengwa nevarume, it is because kunenge kuine umwe munhu anenge achitoita mari nacho chibereko ichocho. Zvimwe kuda anenge atori kana kuNigeria, kuGhana, kune imwe nyika. So takazoti taenda kuMozambique, tikaenda kunzvimbo kwacho ikoko kunonzi kuGorongosa. I was so excited, ndikati zvimwe kuda nguva yangu yekuti ndinge ndichibatsirwa yakwana, ndiitewo mwana. Izvo zvekuti takamboita vapfumi, it is fine, we are still able to live a comfortable life. Ipapo muaccount mari yatainge tasarwa nayo ye-backup, it was somewhere kuma 200 and something thousand rands, ndo yainge iri mari yemabackings yatainge tasarirwa nayo. Saka lifestyle yemulocation, we knew kuti we could still afford to live a very comfortable life apa tichitsvaka mabasa. Saka tiriko kuGorongosa kuya takagara kuda kwe about a week and a half tiripo pamba peng'anga, because zuva rekutanga pandakaudzwa kuti inini upenyu hwangu hwose ndainge ndakatorangwa naMwari chiri chirango chekuti ndichafa ndisina mwana. Zvakarema kuti ndinge ndichizvigamuchira, asi ndakazosvikawo pakuzvigamuchira ndikabva ndaudzwa kuti taitofanira kuti tinge tichitovapa sekuru ivavo chibereko changu. Ndo zvatainge tafambira kuMozambique. Apa murume ainge asina kumboti bufu, asina chaainge akambondiudza. Murume wangu akaedza kutaura neni, sekuru ivavo vekuGorongosa ndo vakazotoita kuti ndinge ndichizotonzwisisa, because ndainge ndisingachatokwanise kunzwisisa kuti ndo zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita, ndichiramba ndichiti kunyangwe hangu chibereko changu kichinzi chakaoma hachikwanise kugamuchira mbeu yemurume, but handidi kuti ndinge ndichichekeresa ndichichisiya pano. Apa chaitonzi chainge chiina bhaya, but murume wangu then reminded me of the life that we still had to live, the life that we once had. And vanhu vainge vachitiseka, vanhu vazhinji vaitiziva kuti tainge timbori vapfumi, vainge vachitiseka zvino, dzimwe dziri hama uye zvekare neshamwari, plus hama dzemurume wangu zhinji dzacho dzainge dzakandivenga nekuda kwekuti ndainge ndakatadza kumupa mwana. So ndo painge pachibva grudge ipapo. Ndakabva ndangoti it is okay, zviri nani kusekwa nevanhu vachikuudza kuti hauna mwana but uine mari dzako, zvimwe kuda tinokwanisa kuzoita plan kumberi uko. So ndakabva ndachizobvuma mukoma, ndikatanga kuitiswa mhiko dzacho. Ndine dzimwe mvura dzandainwiswa dzaita sekunge dzainge dziine mazeretsi dzandainwa each and every morning. Ndaiti kana ndanwa kudaro mukoma nashi ndaitanga kurutsa, ndikabva ndachizotanga kuenda kumaperiods. Ndichienda kumaperiods kudaro ndaiti kana ndikatarisa mapads angu ndaiona kuti papad panenge pakazara mazinyama.
kutorakidza kuti chibereko changu mukoma chainge chatokanganisika, zvino chainge chadyika chava kubuda. Ndakaenda kumaperiods ndichiita heavy bleeding kwemazuva mashomanana. Then that was when pandakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndisisina chibereko chainge chatotorwa. Saka mapedzi aya aingokandwa mune rimwe zihari iro rainge riine ropa. Ndokubva tachizopiwa ruva. Takapiwa ruva tikabva tachizodzoka kuno kuSouth Africa. Takatonzi hamufaniri kutoti munge muchitombodarika nemuZimbabwe, nekuti kungodarika nemuZimbabwe muchitsika ivhu remunyika mamakazvarirwa zvinotokanganisa zvakawanda. So patakadzoka takauya nekuMozambique kuSouth African side, then tikabva tachizodzoka kuno kuJoburg. Saka patakadzoka kuno kuSouth Africa hatina kumbogara, ndokubva tatanga kutoita mari, but pane umwe muzukuru wemurume wangu akabva achizoshaika. I never connected the dots. Ndaingotiwo pese pandinenge ndawana mukana ndobva ndatora mukaka uyu wainge usingagare mufiriji, waigara panze, but chaindinetsa ndechekuti mukaka iwoyo waiti uchinoutora unenge uchita kutonhora sekunge wanga uri mufiriji. Wainge wakanzi haufaniri kuti unge uchigara mumba, kana ukanotenga mukaka waingousiya panze uyo waunenge uchazoshandisa kudiridzira ruva racho iroro. So ndaingodiridza hangu ndisingatozivi kutoti ruva rainge rakatopiwa ropa nemurume wangu. Saka muzukuru uyu paakafa handinawo kuenda kumusha nekuziva kuti vazhinji vacho vainge vakandivenga, hama dzemurume wangu. Ndikati panzvimbo pekuti ndinenge ndisingadiwi hazviite kuti ndirambe ndichingomanikidza. So ndaitongofokasawo nenhamo dzangu nekungoenjoyawo mari yatainge tava kuita. We then moved tikabva kulocation tikabva tadzokera kuya kwatainge tichigara. Takangotaura naagent wedu akabva atitsvakirawo imba for rental. That was when apo murume wangu paakazondiudza kuti unoziva here mukadzi wangu, zvimwe zvinhu hazvidi kuti tirambe tichingoita masecrets, handiti you know everything. Akabva anditi Tanaka kufa kwaakaita ndini ndakamuurayisa. So paakataura mukomana ashe akangotaura just casual, we were busy preparing a meal. Saka handina kumbozvisa mumusoro, but usiku hwacho ndakabva ndachizorota. Ndakarota ndichiedza kudiridzira ruva riya, but ndakabva ndachizomuona muzukuru uya Tanaka akamira padhuze neni achiti muri kungozvinetsa zvenyu nekudiridzira ruva iri nemukaka, rakaguta iri. Saka ndakavhunduka ndikabva ndamubvunza kuti naiwe kuzvawakafa kouri kuita imba mangu? Akabva ati mazuva ano ndiri kutogara kamumba menyu kusvika ruva iri rava nenzara. Ndakamuka ndikabva ndaudza murume wangu wope idzotso, akabva achizondiudza kuti ainge akapa ruva redu ropa. So kubva ipapo akandiudza kuti ndainge ndisingachafaniri kupota ndichidiridzira nemukaka because rainge rakaguta. Hama dzemurume wangu dzakazoti dzotanga kufa mukomanashe. Nerimwe gore pakafa vanhu 3. Taiti tikaudzwa kuti kumusha ningi ashaika. Taiti tikamuka taiona kuti ruva rinenge rakazara neropa, richita sekunge panenge paine munhu anenge akadira ropa. Hama dzemurume wangu dzakapera kufa. Saka murume wangu akazoitirwawo go back to sender. Mushure mekunge aitirwa go back to sender akabva achizotanga kurwara. Murume wangu iye akazoshaika mainge muri mugore ra2022 ndopaakafa. Ende kubva ipapo ndakazongorambawo ndichingoendererawo ndichita mhiko idzodzo, but ndainge ndava kuuraya hama dzangu. Ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti amai vangu even though vainge vakura, but ndaisava ndiine tarisiro yekuti inini ndingasvika pakunzi ndauraya amai vangu mubereki. Amai vakandibereka, mama vangu mukoma ndakavachekeresa. Zuva iro ravakafa vakatouya kwandiri vakabva vati, saka ndozvawafunga here izvi nhai mwanangu? Ko wadi wangomirira hako nguva? Ko ingawani zvandanga ndava padhuze nekupedza rwendo rwangu? Wadi wangomirira uzongotoraka mutumbi wangu uzongoushandisa? Vakabva vatanga kuchema mukoma. Vakati vachichema kudaro ndaivarota ndiri mubedroom. Ndakabva ndaona kuti mubedroom makabva matanga kuzara neropa kusvika ndanyura. Ndikabva ndamuka. Pandakamuka ndakaona kuti maoko angu ainge akazara neropa. Then
ndokubva ndachizoudzwa kuti amai vainge vashayika. Ndakabva ndaenda kumusha apa ndaiva ndatoronga nevazukuru avo vandati vazukuru ivavo vanoteerera zvose zvandinenge ndavaudza kuti vange vachiita. So ndakavaudza kuti vasakasika vazivisa hama dzamuchembere kuti vainge vashayika. Ndakaenda kumusha then ndokubva ndachizoronga nevamwe avo vefuneral yandainge ndichibhadhara because zvinhu zvandaitoziva kuti nekufamba kwenguva amai vari kufanira kuti vange vachifa kuitira kuti ndinge ndichizodiridzira ruva redu iro ratakapiwa neropa. So ndaiva ndiine umwe uyo wandaiwirirana naye wandaipota ndichipa mari. Ndakabva ndamuudza kuti no access kuchituna chaamai vangu. Ndakabva ndachizoudza hama dzaamai kuti ndo situation yainge iri paground but mapreparations ndainge ndatoita nechekare. Ndakanotora vamwe sekuru mukoma. Sekuru ava mwana wehanzvadzi yaamai, saka ndo vainge varipo vakamira sehama yaamai, but zvizhinji vaingondisiya ndichiita tikavigira amai muHarare, even though hama dzaamai dzainge dzichida kuti amai vange vachizovigirwa kumusha. Pandakadzoka kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizoona mubedroom makazara nemari. Chandiunza pano inhau yekuti iniwo hama dzangu ndakapedza. Vese avo vainge vasinganamati ndo vandakatanga navo ndichiti ava ndo vari easy since vasinganamati, vasingaende kuchechi, vasinawo chinovachengetedza, ndo vandakatanga navo. But vasara vacho ndokusaka ndiri kuti hama ndakapedza, handisisina kana hama. Ava vasara handikwanisi kuvabata nekuti ruva iri rinogara richitaura neni richiti pariri kuenda richida kunobaya, riri kuona kuti hama dzangu shoma idzodzo dzasara dzinenge dzakakomberedzwa nemoto, panenge paine ruzhowa rwemoto. Saka ruva iri rinodzoka kwandiri mukoma. Ndainge ndimbori munhu aiva mugiant but iko zvinozvi ndiri kuonda ende ndinoti kana ndakarara ndinorota ndakarara pamubhedha ndinoona inda dzinenge dzakawanda kwazvo. Inda idzi dzinopinda dzobva dzatanga kundiyamwa ropa zvekare nezvinyavada, saka zvinenge zvichindiyamwa ropa. Pandinomuka ndinotoona kutoti ruva rinenge rakaguta, saka ruva iri riri kuda upenyu hwangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Mhanzi ruva rangu reurombwa rinotaura neni uye zvekare rinenge richiti riri kuda ropa, rinenge richida ropa. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, anokwanisa kuriparadza ruva iri. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.